Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages zvakangoma hazviveduwe zvinoitika mukurarama. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iriniwo ndakashayikirwa nemurume wangu. You won't even believe it kana ndikakuudzai murume wangu akashayika mainge muri mugore ra 2015. Kubva gore iroro raashayika muri mugore ra 2015 iko zvino zvitava mugore ra 2025. Handizivi chinonzi umwe munhurume, but handitorina kana shungu dzekuva noumwe murume in real, because murume wangu iye achiri kungozadzikisa his duties that a husband is supposed to. Ndiri munhu ane luck rekuti kana ndikangohodha zvandinenge ndahodha ndinotengesa zvinhu izvozvo zvose zvikapera. Pane pamwe pandakatombohodha mapouch kubva kuChina awo andakahodha paShein ndikatanga kumatengesa. You won't believe it kana ndikakuudzai kuti ndakasvika pakutenga motikari iyo yandinotoshandisa pari zvino. Motikari iyoyo ndakaitenga mushure mekunge ndatanga kuita zvekutengesa mapouch. Ndainge ndava kutohodhesera vamwe vanhu vane mashops, saka ndigere hangu muno muSouth Africa, but kuno kungogarawo hangu kuti ndige ndichingozopota ndichingongwavangwavhawo kungohodhawo nekuzoenda ndichinotengesa kuZimbabwe. But ndakasvika pakutotenga stand ndikatovaka muHarare ndichibatsirwa nemurume wangu. Dambudziko ravapo nderekuti kumashure kwese uko ndaitaura nemurume wangu mupfungwa dzangu, ndaimunzwa achingotaura mubrain mangu, but iko zvinozvi ndava kutopota ndichitotaura naye zvekuti kana vana vanosvika pakundibvunza kuti nhai mama muri kumbotaura nani, saka ndiri kutsvakawo help. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Gogo avo vakandibatsira vekwaMutare, gogo ava vakashayika mugore ra 2022. Ndainge ndisisina hangu communication that much, but ndakangoziviswa nemwana wavo kuti mama vashayika. Sezvo ndaigara ndichingobatsirwa namai vake, ainge achingondiudzirawo kungoitirawo kuti ndige ndichiziva kuti munhu aindibatsira kwainge kusisina. Saka gogo ivavo ndivo vakandibatsira kudzosa mweya wemurume wangu. Dambudziko randava naro guru nderekuti ndinofamba ndichitaura ndega. Iko zvino zvatova serious zvekuti kana pamba handichatobudi zvekudaro, ndinotoita zvekutotuma mwana wangu uyo wandiinaye uyo ane 18 years. She is in college kunoku kuSouth Africa. Ndiye ava kutoita zvose pamba. Ndinoti kana ndikabuda kunyange ndiri mumall ndinenge ndichita sekunge ndiri kutotaura neumwe munhu. Saka iko zvino ndava kungoisa ma-earphones ndoita sekunge munhu ari kutaura pafoni, because pazvinoitika pacho ndinenge ndisingatombozvioni kuti ndava kutotanga kutotaura ndiri ndega, kuti ndinge ndichizobvuma zvose izvo zvandainge ndichiudzwa nevana kuti ndizvo zvandiri kuita. Ndakazotoita zvekutoisa dashcam mumotikari mangu zvechokwadi, ndikaona kuti ndaitofamba ndichitotaura ndiri ndega. Ndakangobuda ndikati kune kwandainge ndichida kuti ndinge ndichienda kunotenga usavi. Ndakazoti ndava kudzoka ndo pandakangotanga kungotaura ndiri ndega, but panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatozvioni. It is very hard to explain zvinhu izvi zvandikuda kuti ndige ndichikuudzai. Ndakazoti ndadzoka kumba kuzonotarisa video pandainge ndatora nedashcam, ndo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndichitotaura ndiri ndega. Ndakatanga kutaura ndega apo pandainge ndava munzira ndava kudzoka ndichibvako ikoko kwandainge ndakaenda kunotenga usavi. Saka ndo pandakabva ndachizoona kutoti iri ratova dambudziko rava kutondinetsa. Kana kuchechi ndatova nemwedzi yakati one day kuchechi handichaendi. Vanhu vekuchechi vanoti kana vakandibvunza kuti sei musiri kuya kuchechi, ndinongovaudza kuti mazuva ano pane kabasa kakandibata, saka kuti ndike ndichikwanisa kuya kuchechi handisi kukwanisa. But nyaya iripo ndeyekuti
ndinenge ndichingotaura ndega ndisingatozvioni kuti ndo zviri kuitika. Ndichambokudzoserai kumashure zvishoma. Ndakaroorwawo nemurume wangu mushure mekunge ndatanga kushandira sisi vake vainge vaine maflea markets. Saka akabva achizondipfimba ndokubva tachizotanga kugara tose. Unfortunately murume wangu akazotsakatika, akapararira muaccident ndokubva achizofa. Nekuda kwekuti murume wangu ndainge ndichimuda, ainge asina kana kumbogara akanditadzira zvekuti paakafa ndakarwadziwa pakuzonogovewa kwembatya dzake. Handizivi kuti sei ndakaviga imwe sutu. Saka sutu iyi ndiyo yakazogadzirwa patainge tava kumutsa mweya wake kuti ange achizopota achizouya achindishanyira. Saka sutu iyi ainge akabva mukuitenga kuBotswana, kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kufunction. Saka ndakabva ndachizoti eni handisi kuda kuti sutu iyi inge ichizopiwa umwe weukama, ndokubva ndachizoiviga. Ndakangoiviga ndichiti ndichazoipa uyo wandinenge ndada kuzopa. Saka ndaviga sutu iyoyo. Later on ndipo pandakazotanga kuwirirana nemukadzi uyu wekwaMutare. Akabva achizondiudza kuti amai vake vainge vari ng'anga. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizotsvaka ng'anga in secret yakazondigadzirira murume wangu kuti ange achizopota achiuya kwandiri as a spiritual husband pose pandinenge ndichida kana kuti iye paanenge achida. Yainge iri nhau yekuti ndainge ndava kungogara ndichirota murume wangu, ndaimurota zvisingaiti. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva it felt so real. Ipapo mukoma pandakamuka, ndakatomuka ndikatoona kutoti ndainge ndakatotota kusika rudzi kwangu kutoratidza kutoti ndainge ndiine murume uyo wandainge ndabva mukusika naye bonde. Ndichirangarira hope dzandainge ndarota zvechokwadi, ndainge ndarota ndiine murume wangu, zvose zvatakaita tiri kuhoneymoon, it felt so real. Saka akazouya futi akabva andipa ring, akabva ati this is our second honeymoon, ndakuroora zvekare. But ipapo ndainge ndisati mugadzira, achinditi kunzvimbo kwaainge ari ainge asingakwanisi kuti ange achiwana zororo. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba ndichida kuziva kuti kochii chainge chichikonzeresa kuti ndinge ndichiramba ndichingorota murume wangu. Ndopandakazotaura nemukadzi uyu wekwaMutare. Tataura tose, akabva achizondibatsira akati haisi nyaya yavasikana, ndinokwanisa kukubatsirai. Ndina amai vangu, ivo vanoita zveun'anga, handizivi kana muchizozvikwanisa. Ndokubva ndati ndozvandiri kutoda zvacho izvozvo zvemunhu anokwanisa kundibatsira, kunyange zvikanzi munhu iyeye anenge ari ng'anga. Saka ndakabva ndachizoenda naye kwaMutare. Taenda kuya ndakanopinda muimba yeMatare. Vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichidei chaizvo mudare mavo. Ndikabva ndachizovaudza hope idzo dzandainge ndichirota ende ndichida kunzwisisa kuti kasi painge paine munhu ainge ava kundiita nemubobobo here. Vakanditi kwete, wakatoita bonde nemurume wako, chipoko chemurume wako chakauya chikaita bonde newe, iwe une hembe kaiwe dzawakaviga. Ndikabva ndati hongu gogo, ipapo munorevesa, ndine sutu iyo yandakaviga. Saka sutu iyi ndainge ndichida kuzotsvaka munhu wekupa, ndainge ndichida kutomboipa umwe muzukuru wangu ndichiti sutu iyi ichiri nyowani, because ainge akabva mukuitenga kuBotswana. Vakabva vanditi sutu iyoyo ndiyo iri kukonzeresa kuti murume wako asakwanisa kuzorora, nekuti ainge achiifarira sezvo ainge asina kumbogara akaipfeka kubva zvaainge akaitenga kuzosvika achizonosangana netsaona. Saka ndo zviri kukonzeresa kuti ange achidzoka. Paanodzoka anobva akutarisa obva ati mukadzi wangu, ndasuwa mukadzi wangu, obva achizotanga kurara newe. But chinhu chisina kunaka kuti unorara nemunhu akafa. Saka gogo ava vakati vachitaura zvose zvavainge vachitaura, ini kutaura chokwadi mukomanashi ndainge ndatozarukirwa. Zvainge zvatova zvinhu zvandainge ndava kutonyatsokuimagina zvose zvandainge ndichazoita padainge ndichazodzokera kuHarare. Ndinoda kureurura kuti ndainge ndongobvumira hangu ndirimo mudare mavo gogo ivavo, asi ndakazoti ndadzoka kuHarare nditori mutauni ndakatotenga a set of 3 lingeries. Wacho iwoyo wandasvika pamba
ndakatotora malingerie angu aya ndikatomawaridza pamubhedha ndikabva ndati murume wangu ndinozviziva kuti kwauri ikoko uri kutondenzwa. Zvose izvi ndatengera iwewe. Handidi kuti umwe murume ange achizondibata muviri wangu. Murume wangu wakafa ukandisiya ndichiriwo mwana mudiki. Ndinodawo kuti ndinge ndichizopota ndichiwanawo bonde. Handizivi kuti uchazvifambisa sei, asi mukana ndiwoyu wandakupa wekuti unge uchiita zvose zvaunonzwa kuda nemoyo wangu zvekare nemuviri wangu. Ndinokumbirawo kuti unge uchindichengeta, ndinokumbira kuti unge uchindirangarira. Ndo zvandakangoita ipapo. Usiku hwacho ihwoko mukomanashi ndakarota zvekare hopedza ndakarota ndakatorara ndakatopfeka bra uye zvekare ndainge ndakatopfeka nepant randainge ndakapfeka same colors. Saka pandakazomuka ndakatoshamisika kuti bra ndainge ndakakonoporwa uye zvekare nepant rainge rakadzikiswa kusvika kumabvi, asi ndichitoratidza kuti ndainge ndiri munhu ainge abva mukuitwa bonde nemunhurume. It felt so special kuti murume wangu kunyangwe ainge akafa, but he still remembered me and we were still able to connect. Ndakabva ndachizodzokera kwamutare because ndakazotanga kurwara. Ndainge ndava kubuda imwe discharge yainge yakaita black and ndakazomboenda kumaperiods rusingaperi. Ndakaenda kwavari ndikabva ndati gogo inini ndiri kurwara. Vakabva vati ko unongotadza sei kurwara nekuda kwekuti mushonga wandakakupa kuti unge uchigeza nawo hauna kunge wakaushandisa. Ene mushonga iwoyo mukomanashi ndakangoti ndichingobva pamba pavo tatova mubhazi ndiine mwana wavo ndakatourasa mushonga iwoyo nepawindo ndikati zvekuti ndinge ndichidzinga mweya wemurume wangu handisi kuda kuti ndinge ndichizoita zvemamwe maboyfriends. Saka ipapo pavakandeti ingawani ndakakupa mushonga ndakabva ndati gogo handizivi kuti mushonga uripi. Vakabva vati unonyepa nekuda kwekuti ndinozviziva. Vakabva vachizotora hari yavo. Saka hari iyoyo vanoti kana vakadira mvura muhari macho imomo kana vakatanga kukurunga munoita sekunge munenge matova neka-TV zvekuti unenge wava kutoona zvose izvo zvavanenge vachida kuti unge uchiona. Ipapo vakabva vatondiratidza zvose izvo zvakaitika, kurasa kwandakaita mushonga zvekare. Ndo pandakabva ndachizoona kuti chii chinonzi chipoko. Murume wangu iye kana achiuya kwandiri anenge akaita black and white. Munoona mapicture aya e-x-ray ndo zvinenge zvakaita chipoko. Ndakatomuona achitopinda mumba ndokubva atotanga kutondikonopora bra zvekare nekundibvisa bhurugwa akabva atanga kurara neni. Zvose izvozvo ndakazviona muhari ndichiratidzwa nagogo. Vakabva vanditi ndo zviri kukonzeresa kuti unge uchirwara izvi nekuda kwekuti vafi havatendedzwe kuti vange vachisangana pabonde nevapenyu. Saka apa ndava kuda kuti ndinge ndichikugezesa. Ndikabva ndati ini gogo handisi kuda kuti munge muchindigezesa, ndoda kungoti munge muchingondirapa chete, kungondiroyonora. Vakabva vanditi kuti ndinge ndichikuroyonora tinenge tava kutomutsa mweya wemurume wako kuitira kuti paanozouya achirara newe anorara newe achikupodza uye zvekare kuti usazoramba uchienda kumazuva ako pose paunenge warara nemufi wako. Asi vakandiyambira vakandiudza kuti zvainge zvichazokonzeresa kuti ndinge ndichizorwara kana ndikaramba ndichingosangana nemurume wangu akafa. Ndikabva ndati ini gogo ndinoda kuti munge muchindibatsira, kana achidzoka ndiye ainge ari mubetseri wangu. Zvino kubva zvaakafa handisisina munhu anondibatsira. Vakanditi ndike ndichidzokera kuHarare ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonotora sutu yangu. Ndakati ndatora sutu kudaro ndokubva ndadzokera nayo kwaMutare. Vakabva vachizonogadzira murume wangu vakamumutsa ndikatomuona live and direct. Takati takagara mudare kudaro ndakangokaruka ndanzwa munhu ainge andibata pafudzi pangu kuleft. Ndokubva ndatarisa ndikabva ndaona ari murume wangu. Dai kwanga kuri kunzi vainge vasina kundipa porridge ravainge vakandipa kuti ndinge ndichiridya kuti ndisaita hana nhete. Ipapo ndaikwanisa kufa. Akangonditarisa kutaura ainge asingagoni, nazvino kutaura hagoni, anongoita zvokungotaura neni kuhope, but chipoko chake pachinouya anenge akangonyarara. Asi zvose tinotoita, but
ndinenge ndichingomunzwa achingotaura neni kana kuri kuhope kwangu. Takabva tachizodzokera kuHarare. Ndainge ndatova naye murume wangu akatogara panext neni ndichitotaura naye, but ndainge ndichitaura naye mupfungwa dzangu. Saka chazondiunza pano mukoma ndechekuti gogo ava vainge vaine mhiko dzavainge vakandipa. Vainge vakanditi ndinofanira kuzoti kana ndiri kumazuva angu ndinofanira kuti ndinge ndichienda panzvimbo panozara vanhu. Saka ndaiwanzokuenda kuna First kumupedza nhamo kana kuna Copacabana uko kwandaingonorasa plastic bag rinenge rakazara nemapads angu avo andinenge ndashandisa. Ndo kwainge kuri kudzinga mhepo dzisina kunaka dzinozokuteverera zvekare nekuda kwekuti unenge uchirara nemweya wemunhu akafa. But ndainge ndavawo nenguva ndisingachakwanisi kuita zvinhu izvozvo, plus ndaigara ndichienda kumba kwavo kudzamara ndazoregedza kuenda kumba kwavo because ndainge ndava busy nemabusinesses angu avo andava kuita. Chandiunza pano mukoma ndechekuti gogo vainge vakandiudza kuti iye haafaniri kuti ange achizotaura neni, nekuti panguva iyo yaanozotanga kutaura neni ndinokwanisa kuzotanga kurasika njere. Ndo zvava kuitika kwandiri, ndinotopota ndichitotaura ndega apo pandinenge ndichinzwa murume wangu achitaura neni. To tell you the truth, kubva zvakashayika murume wangu handisati ndakamborara neumwe munhurume, asi bonde ndinotoriwana zvekutonzwa kutoti ndinenge nditori bho. Kunyange ndikapfimbwa ndinotoudza munhu anenge achitondipfimba kuti ini I am married, murume wangu anondigutsa, anondipa mari, ende zvechokwadi mari anotondipa. Ndiri kutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndava kutya kuti izvo zvandakaudzwa nagogo zvinokwanisa kuzoitika, because gogo ava vakati kwandiri handifanire kuti ndinge ndichizonzwa chipoko ichi chichitaura neni like in real life zvava kuitika. Aingotaura neni mupfungwa zvekare nekuhope, asi iko zvinozve ndava kutomunzwa murume wangu anototaura neni live and direct. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzotanga kupenga. Please help me. Handisi kuda kuti murume wangu mhepo yake inge ichizodzingwa kana kupiwa mishonga inozomudzivisa kuti ange achizoya kwandiri kuti ange achizadzikisa maduties ake as a man, but ndiri kuda kungomukamura. Vainge vakambotaura nyaya yekumukamura vakati kana ukaona zvanyanyisa tinokwanisa kuzomukamura, asi vakazoshayika gogo ava. Handizivi kana kuine n'anga inokwanisa kundibatsira. Mundipe mafone numbers eng'anga iyoyo ndikwanise kubetserwa please. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, vanhu vane zvivindi. Hanzi ndakatotenga tuma bedroom lingerie ndikatoudza murume wangu kuti ndo zvandatenga izvi kuti ndinge ndichikufadza, ende zvechokwadi chipoko chikatoya vakatorara nechipoko chemurume wavo. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndinoshandira vamwe baba avo vane mari chaizvo. Mukadzi wavo pari zvino ari kurwara, akatoendeswa kumba kwevabereki vake. Baba ava ivo vari kundinyenga. Ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinoita here. Mukadzi uyu pandakatanga kutoshandapo ndakatonzwa zvichitonzi ane cancer, ende zvechokwadi vakabva vandiudza kuti iye ane cancer. Saka hanzi anongobuda mvura dzisingaperi kusikarudzi kwake. Hamene kuti cancer yacho inonzi chii, ndakanganwa zita racho. Saka ivo vari kundipfimba, vari kuti vanondida. Handizivi kuti ndoita sei. Should I give in? Ndombodzokera kumba here? Because so far ndiri kugara navo baba ava nemwana wavo 1 uyo anogara asipo nguva dzose, anenge atori kumba kwemafriends ake. Saka dzimwe nguva vanogumisidzira vava kundimbunikidza vachindibata, asi ndinenge ndichiramba. Handiziviwo kuti ndodii. Ndinotya kuti kana kuri kunzi tikazotanga kudanana ndichazonzi ndini ndakaurayisa Madam Boss, kana kuti ivo Madam Boss vakazozvinzwa pakuzofa havazondimukiri mweya wengozi here vachiti wakanditorera murume wangu. Nenyaya dzose dzandinonzwa pano ndinonzwa ndichitya. Please ndibatsireiwo vedare. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kukumbirawo kuti muge muchindipawo maadvices ndodanana navo here baba ava kana kuti kwete.